license, I'm gonna go airport. I'm not gonna go to this passport. Who is looking at Korea? Well, I want Wina, Takachi Quina, Fanikati, Tarina Shiva Trima, Manopola, Tasava, Korea, Makoshi Master, the second Dina, Toka Gure, Manamani Kupas, Nakamas in the Panda Farisa Nash, Manaka, who no check with Tibisa Makrash, Panama Futas, which I could take any crash. But I've attended. Kwacho, kuma munora ya kwacho, ndimi vanhu vacho, kuchena munochena kwacho, kwedu ndimi mambo vacho, but makaite nengoma pana, ndege makakwira here munungu nauna, dzimba makavaka here munungu nauna, hit wakawana here ndani yanganwa, vatavatende, kasavatende, zvanga zvangu chitungwisa yapera, ndakauya negemedzi ndikafara vengi, vatavatende. Ngeuchifura mkova, gara muma o.